Mombe 6 na nembo dzako chitupa nemare dai. Bora pamba se. Wazwani ngizase. Raitika ndizvo kuti Unotsaka kuti simudze izwi. Wese wakuwada kunzwa. Zvakaitika ndezvekuti indogara paMouti kwiri patinofa ndopandinogara apa nababa wangu ane 100 hectares wandogurirawo 30 hectares kurima ipapo. Ndichinge ndichirima ipapo padhuze netare. Saka munhu weMupurisa akatondi aprocha inini nditorima achiti ndinodawo kuti udi ndirimewo. Ndikati atorima pakawandisa bhozi ndinapo unogona kurimawo nekoko. Achinodaro mangwana acho bvauya ne 40 kg dzebeans. Atoti ambisana ndakutorimawo apa ndakudyara ndobva arima zvakanaka. Aitobva parobhuru achinge ari Mupurisa akanga ari pabhuku reCovid ya2020 kupera kwa2020. 2021 tobva azouya ne10 kg dzechibage dzembeu yechibage. Achinodaro achinosvika paya akati ona ndauya neimwe mbeu ichiwedzera kuti ndiwedzere 40 kg beans kuti goro rangu riwedzere. Ndikati zvakanaka unongodini unongoitawo uchingoona unorima ipapo. Ndobva arima paya. Arima paya chibage chiya pakunosakurwa manje. Maiwa nemafertilizer ndomumba mangu mandogara ndanangomuimba wanayo. Inini semunhu anoshandira kuBulawayo ndobva atoona kuti ini handisi kwautotanga kutopfimba mukadzi wangu. Apfimba mukadzi wangu kwautotanga kutodana naye kubva muna March 2021 kusvika ndazozvibata 2023 muna November. But kumashure ndakamboita sendakarumwa nzeve nevamwe vanhu vachinditaura iwe Mupurisa iye airima kumunda kwako achiriko here ko tinomuonawo achiuya nemotokari ko ari kunzi ari kutodanana anondosangana nemukadzi wako mutaundi usiku kuBulawayo. Ina handizvizivi but kutaura kwawaita manje kwaita seunga ari kutaura kwakazara vanhu. Saka inini ndakamboti ndiregere kunyadziswa bhozi zvinhu zvakadai zvine asi ndichazvibata. Ndobva ndamira kuti ndizvibate zvaindinetsa nenyaya yekuti mazuva ano kune tekinoloji. Vanhu havaitaura paWhatsApp ndobva waitaura wachishandisa budiriro yako mazuva ano. Ndobva azonditi muna October muna November WhatsApp yangu yaexpire ndaikumbirawo mundisendere WhatsApp mushure menyenda kwaBulawayo. Ndobva ndamusendera WhatsApp iyaya inorestartwa inogona kudzosa yanga iripo kare ndobva yadzosa maMessage isara. Ndakarohwa nehana zvisingaiti zvekuti maMessage andaiona ini kana nickname yake semunhu anga andiaprocha kwandiri ndandisingaizivi. Zita rake anonzi Sekemutema. Zvikanzi ranga rangonyorwa muSekemutema ini handisingazivi. Saka ndazoti ko munhu uyu ari kutaura izvi zvinhu zvokuti kwanzi nhasi usauye netawero ndiuye ndoda kungokubatisa muti ndanzwa nekurara pasi ndezvipi. Ndo mukadzi ndokutanga kutaura kuti muri kuona zvakaitika papa pamakapa Mupurisa wekurima. Chibage chake chakapedzisira kuuya nacho muchidyara chinozosvika pakubika tanenge takutodanana zvekuti murume uyu akadana nemudzimai wangu for 3 years. Adana nemudzimai wangu for 3 years. Tete wachona ndichiwataurira kumusha kwaChirumanzi kwawanogara wachizouya ndikuona munhu ndakaroora ndozvakaita nana baba wachona wachiuya kuno wabvati zvawakatoita mwana zvakatokanganisika hazvichaita hapasina chauchagarira panapo handi ndobva watotiza mwana wese ndobva
nanhasi uno ndasara ndega zvichiburikidza nemurume anonzi Godfrey Mashonga ndiye akanikanganisira imba yangu. Ari pa muno marisabheri kamti anotogara mumarriage quarter imarisabheri nemukadzi ari base kunyazura anogara akiumuyembera ari kustation inyazura. Okay. Sawa, ti unoda uri kwanei? Nati neMombe 6. ndakati neMombe 6 kuti munhu akandirwadzisa zvekuti munhu anotarisa kandatopera kutoona ndikufunga izvi iye akagara kumba kwavoko ari kuona TV mazuva ese but avanomukanganisira mhuri yangu kuti iye ndiye akatoya pandiri ende inini ndine tsamba yerora yandakanorora ndakabvisawo dzimwe mombe 6 kuti kokurwadziwa kwangu kokuroora kwangu ndinodini ende ndikange ndichitaura kuiferire kamusefa kubare kati musefa mumakati ali munhu ndakapedzera ndinge ndamubhadhara wacho so ndingati mutsoko wacho tione zvakambobhadhara nepate zvavo ipapo zviripo pakuti iye paanga kutaura nemukadzi achinzwa kuti zvinhu zviya zvabatwa ndo paakada kutanga kuti inini ndaimufonera ndichimufonera mupurisa uyu aita seunge asingazwi. Aiwa, hanzi pane zvamakabhadharwa here ndomubvunzo wabvunzwa. Ava ndibhadhara 450 but zvanga zviri 400 ndiyo akandipa zvanga zviri zviya zvongoti sorry but sorry yachona yanga wakatambira akamari yekubhadhara. Ndakaitambira nokuti mukadzi angaenda inini ndandava padambudziko nangu handisisina chekuita ndandangova munhu auya akangobvindi but nge musina kuzvitaura kuti akambobhadhara mari. Ndakataura pandakauya panapa ndichibhadhara mari ndokwauri kutongwa zvenetamudare mamudare ndo munoziva zvinhu zvese zvakaitika iwo unombotaura kuti takambobhadharwa mari ende pane nhaurirano yatakatomboita tikabhadharana right. Iyo wadare munoitichi kamambo yakadaro ayo kuratidza kuti akabvuma mhosva yake iye kunyangwe akabhadhara mari yakabhadhara asi still kubhadhara pamombe idzoidzo ndodzi haakudiswa kuti akatobhadhara mombe nechimwe chikamu cheimwe zvawakapuwa 400 wakapuwa achiti anoda kuti ndeyekudini iwe uchigashira zvakanzi 400 yekudini aiti iye kutaura kwakaita akanditi kwandichakupa 600 ndozokupawo dzimwe mombe 2 kusvika January asati apera ndokutaura kwaakaita but yekudini yekuripa kuti ndakakunyendera akabvuma ndakanyenga mukadzi wangu akatobvuma kwe3 years dzese nezvawaita mukadzi akasiya ataura zvese alright kana uyewo uchingodaro zvinenge zviraiti inyaya yekuti woini ndasanambosanganawo nazvo past 10 years dzese dzandasangana mami nonaunga tantine 3-1 wakaenda nodzimai wakaenda nemudzimai pa 400 wakapira makamatopangana kuti ukandipa 400 wozondipa imwe yakadai yozondipa zvakadai yozondipa zvakadai saka kuzomangara kwaita uku haasati apedza handiti haasati apedza kubhadhara zvine chitsotsi mukati futi kuzviwedzera kwazvino kwandinoita makasainirana akabhadhara pakabhadhara takasainirana ndipapa makasainira munhu wakatotongana yakatongwa pakurema iwe mwana waana akega achinyasodzika vakuita zvonomuna
akanya kuboka ndibona kuti mari yakabvisa mukoma mavhuma musha kuti ndakaitwa mukadzi wangu akatobvuma musha wakatoita mhosva zvaaitoita izvika izvi mukadzi anga atoita saka inini ndaitotora sehumbowo bhozi kana mukadzi aenda ndaitoita kuti pamwe argonozondirambira nguva yandopinda kudari nenyaya yekuti 400 haikwanisi kana kuroora mukadzi wandakarora ine hanomuroora ne400 ende wana wandakachengeta mwana lisa hanomuchengeta ne400 avanga atoenda kwese anodichiko katisa nhamba dzake dzechitupa. He gave me US 200. Chinotsa kuza ndoerenge inonekera. Isaac wangu nhamba dzechitupa has received 150 from Godfrey Mazhonga as compensation. Is it received how much? Received $150 from Godfrey as compensation in addition to 200 I had already received. Outstanding balance is $250. Signed. Ngonyana tutamba tsaitwa mna January gore rino mali dzese vapo si panana but ndinoona hangu kuti mari idzodzo dzese dzedzo ngedzekubvuma mhosva inyaya yakakubvuma mhosva kuti sorry uye semunhu wemupurisa anenge asikati nyaya dzake dzibude kunze kuedza kuti dzigare dziri mukati asi haachadi kubvisa ototakazvipedza. Saka balance apo pamari yamakataurana initially imari yamakawirirana muri pro mari yamakabvumira ndichambokupa $600 vakatitaura chokwadi chezvakaitika zvinobatsira dare makawirirana nekuti hazvinzi ndichambokupa hanzi yamakawirirana kuti ino achakubhadhara imari akati anokubhadhara achandibhadhara $600 ndozotarisa kuti kumusha ndine mombe ngani asi ndichazokupawo dzimwe 3 kana 4 asi ngatimbotange tabhadhara nawo indosaka ndisina kuzokutsikana nezvakaita bhosi mari yachona yanga atotaura haina kutosvika musi watakange tataurirana apo pamari apo iri kuoneka nditi iri kureflecta handiti apo pamari kuti $600 balance ndo yainyora kuti yasara mari zvichienda pa$600 ko pamombe pane pamakanyorerana here bhosi pamari paripo pamombe pasina hapana kwatatasvika kumombe bhosi apo pamari apa angasatambisa right munoti chii wadare Karamambo yeyo mukomana akanyenga mukadzi wemuchinda uyu munhu wemutemo saka akada kuti apfawe asofite mukomana uyu kuti zviro zvake zvipinde muchannel yaari kuda saka zvakabva zvapinda imomo manje akabva atanga kudya maoko kuwarairwa ake asikazivi kuti uyu achibutsariwa robata ruoko ruda kuteya Huya. Saka nyaya iripo ndeyekuti mukomana zvaari kuda kuti zvibhadharwe nemupurisa vanga zvibhadhare mombe 6 idzodzo kuti azozive kuti kuchera makondiwa nemuromo kunorwadza mazino. Ndichipamidza ipapo uyu semunhu futi wemutemo haatozivi mutemo. Yes. Kana akapiwa summon sekutaura kuita mupurisa wedu kuti ndakamupa summon kwakutopindura mupurisa amupa summon kuti uyu ndakapedzerana naye zvemombe 6 ndezvi kwakutoregedza kuya kudai uku munhu wemutemo atozvitonga ikoko nemupurisa wedu kuti takapedzerana. Tine bhuku riri kugaidha nhau dzeyo rinoti chipa nhau yekuripira nayo munhu wemunhu
pakunyengera mukadzi munhu pabhuku remunomu vanotaura kuti munhu anyengera mukadzi wemunhu imombe kwechete asi zvakuzoenderana nokuti pane imba inonzi hapanaita bhosi kana pachinge imba yakutsika pane pakuzobuda kumadhirasitiro kwanekaitwa neimba yake satisfaction pandezvaimombe kwechete kuti muziye mutemo wakaiswa nehurumende musati maenda mberi zokonoadaidzisa atunyenga mukadzi wemunhu imombe imwe chete asi dare ndo rinozoona kuti pakunyenga mukadzi wemunhu munhu achine imba yake here kana kuti imba yakaparara zvazvedare kuti kuparara kwaita imba dare rine muripo here oda kuti pakusoro kwekuparara kwaita imba yemunhu. Saka apa it means totenderwa kuti titutsire pamombe imwe chete yanga ichifanira kuti ibhadharwe. Saka katika takupa mutemo tipe mutongo unoenderana nezviri mumabhuku nekuti hazvibatsiri kuti tiite mutemo wekuti akaenda kumagistrate anondokukwidza oshaya kana chii. Asi hurumende yangu yega hayo achigari chedu handizvoba mukadzi wemunhu zva dzakapedza zvangu zvise kuti utsvai umutenoka osvika pakurwani ndakaroora nemombe ndodzipuwa mombe 1 nyika yese ikapewa wakadzapapewa kuti kunaka wese mitemo iri kuenda ichichinja saka zvino zvekuti munofanira kuti muri kutonga munge muchienda muchiona kuti mutemo uri kuti chiine maringe neizvozvo nekuti mungangoite moda kufara kuti ngatiisei mombe dzakati but munhu achindoita appeal at the end of the day ozoona kuti anosara asina kana mombe yapo nekuti mutemo unenge uchidii but toda kuti tiende pakuti akaita appeal hazvizonyanyodii. Saka iyo anofanira kubvisa mombe 1 mombe 1 yacho toiisa isusu pa $600 kuti anofanira kuti abhadhare extra 200 then yekuputsa musha takuendesa tichaendesi pakurara nemukadzi wake toti anobvisa mombe 1 kana kuti $600 ani murupanzwa then yekuputsa musha uyo unobva wanyora yekuputsa musha wake newana wake kuti waende panodiwa mombe ngani. Iyo yekurara tatoiisa mombe 1 ne$600 hanzi neumwe mombe 3 pamwe munoti chii takutaura nemutemo pakuda mombe 2 mukadzi uyu zvaakaenda newana mamwe juzi akatotiza ari kugara nemupurisa iye newana weuyu ndoti ndaabhadhare mombe 2 idzi pamusoro pemombe imwe chete 1 mombe ndiye kubhadhara aitozviziva kuti mukadzi uyu ane mumwe nekuti akapenda apa achipenda sei aitokulepekuima. Chechipiri apatsanura mhuri yaifanira kunge neraramo iri pamwe chete namamuwayo mombe idzodzo dzinge dziri zvikamu pakurara kane mukadzi wemunhu wese anenge aitoziva kuti uyu mukadzi wemunhu saka pasiyana nechiine ipapo kuti mombe 2 idzi dziri padzo kuti aputsa hapasisina imbapo kuputsa iyo yekuputsa ndandanzwa kuti iwe uri kuti hanzi yekutanga ndeyekuti aizviziva kuti ari kurara nemukadzi wemunhu ikati aiwa kandokurara kane mukadzi wemunhu zvasiyana chii iyo ndo yatati yekutanga iyo taiisa ipapo yekutanga tauda yekudze mombe dzekuputsa mushando yatati tii unoti ngani yekurara nemukadzi wemunhu tatoiisa. Alright, washonga nemombe 2 idzodzo
pamusoro pamudzosera makodzi ake kumangara kwaakaita dare womupa mari yacho. Wani yoita yekurara nemukadzi wemunhu, wani yoita yekuputsa imba yake. Then nemakosi ekuuya kudare. Pamusoro changa haningatinira kuti dai zvaenda pamumbe nacho nekutorwa mukadzi unorwa sechanganira kutemwa nedemo chokwadi ngati kutonga tsitsi atiri kutaura yakazviri mumabhuku nekuti mungangoite kaimimi kuti raiti ngandiisei makosi akawanda anondoita appeal zvodi vanoenda kubhuku woti bhuku rinoti zvakati. Saka isusu ndosaka muri kuona tiri kuita ndinoda idzidziso uye tichiona zviri kutaura mabhuku nezvatinofana kuti titedze, nekuti hatidi zvokuti vanhu vazorambe vachingodzoka. wemunhu wemutemo hazvina basa kuti munhu wemutemo kana mutemo kwaashangana taziva kuti hurumende yakati mombe muzvete tomutemo hurumende pasika dzedu sewanhu sewanhu kurara nemukadzi wemunhu hunde hurumende yakati mombe 1 pane makosi aripo zvaifanira kuzodzisika pamombe 4 apa ngokuti mukadzi wemunhu watora nezvakuti but ndo zviri kutaura mutemo wehurumende nebhuku revatongi wematare ecommunal court. Idzidziso atiri kutokuitai kuti muziye zvinorwadza, asi tiri kutaura isusu kuti zviri pamutemo zvinotaura kuti mombe imweyo ndiyo inofanira kuti ibviswe kana munhu akabatikidzwa aine mukadzi wemunhu. Asi panozotenderwa hapo kuti kana musha waputsika potutsirwa mutongo. Handivi dai zvachidaro manje mombe 1 yekunyenga mukadzi wemunhu yekuputsa musha dai dzaita mombe 2 plus yekusauya kudare kwamambo mbudzi ngani yakazvitonga kamambo hatidi kunyanya kurasika hedu mubhara rinenge rakataurwa nehurumende mitemo yakagarirwa pasina nagodoboreka wenyaya. Saka tikati 1 iyoyo yekurara nemukadzi wemunhu yosendekwa, toita imwe 1 yekuti wakaputsa musha wechinyi wemunhu, pozoita mbudzi dzinouya kwamambo dzekukanganisa dare ramambo kusauya kudare kurovha. Iye achiziva mutemo pamusoro pezvine mazuva akataurira purisa ramambo kuti hazhamwe ndakapedza nayo ukwandiuiba wachitonga nauri seri kwechidzere. Ndo maonero angu changamira. Akanzuri changa ndingafuna kuti sezvokutaurwa izvozvo asi pamari dzaakatobvisa kare dzongosiyiwawo kusaiti dzonzi mabvuma mhosva kubvisa mombe kuputsa musha yekutora mukadzi wemunhu kubvisa zvemombe kuputsa musha wemunhu, asi iyo mwari akatobvisa tongoita dhoa weinaye kuti andeye mabvuma mhosva. Right. Tinoona kuti ichokwadi mupurisa akarara nemukadzi wemunhu uye vakabvumirana, vakatenderana, vakanyorerana, vakabvumirana, akasaina. Saka hatingaiti tinoisa pasaiti, iye akatotambira, akatozvitonga ega. Azouya kuno kudare nemhosva yakuti uyu haana kuzokwanisa kubhadhara mari. Dai akabhadhara angadai vakatongonyarara nyaya yake, akapuwa mari dzake akadini, akanyarara. But nekuti mupurisa haana kuzoimbika pakubhadhara mari yawakanga wabvumirana $600, akabhadhara $400. Naizvozvo dare rinotaura kuti mari iyo yawakanga wabvumirana $600 inomirira mombe imwe chete yekuti akanyengerwa mukadzi wake.
Saka naizvozvo dare rochiti pane mhosva yekuti musha wakabva waparara. Naizvozvo anofanira kuti abvise dzimwe mombe 2 dzekuparadza musha wemunhu, nekuti izvozvizvi haachisina mukadzi wake uye akutambura iye pamusana peMupurisa. Zvanga zvinotaurwa muno kuti munhu wemutemo akatora advantage achiseenzesa basa rehurumende. Uyo akanga amunzwira tsitsi sabhururu kuti uyo ako urime pamunda pangu uchiwanawo chowiri, but izvozvo iye akazvitora advantage ndokundorara nemukadzi wake. Saka anozobvisa mombe 2 kana kuti ma600 zvakare pamombe 2 idzodzo dzekurara. Then makosi ekuuya kudare wakabvisa mari okay, $35 plus $20 yabvisa $55. 55. Right, imari yekuuya kubva kuBulawayo nekudzoka mabhazi $16. Uya nekudzoka $20. Kuya chiti 32 and wafamba mazuva mangani? Last week ndakauya ndikazozviramutsira ndatoga ndokuzibasa kusi ndakazona message yekuti kwanzi ndaripakusi right toti tongoisa $20 yetransport plus 55 tongoti $100 yemakosi kana kuti mbudzi 3 dzemakosi. Okay, saka panoda kuti paendeswe default judgment again ye35, saka inobva yaita 100 and tatamboisa 35 apo yoita 130, wozobhadhara $30 kune $5 yawati iri kuna mabharani, wozobhadhara $30 yekuti apowe default judgment, saka inobva 130 yemakost. Uona mapurisa kuti tisati taenda kundoita atachi. Okay, next